Magadiya mai. Tiripo magadiyo. Tirikuona mai mune dambudziko raminaro pano nekuda kwekushaka kwakaita mwana wenyu. Nganyatsotsanangura here mafambiro akaita zvinhu nekuda kwekutsutsumwa nekuchema kwenyu. Takatasana nyaya. Inini ndakango svikirwa usiku hwemuswe Saturday hwemuswa 31. Ndo matatongo gugudzirwa usiku kuma 10 dzeusiku. Zvikauya vanhu vaiti tatumwa nemapurisa kuti tizokuzivisai kuti chi mwana wenyu busani anga achishanda kuruwa anzi awira mumvura. Ndokumva awira mumvura achimba afa. Ndokumva atakurwa. Vachitaura musi iwoyo vakati awira mumvura achimba adi achimba afa. Amba atakurwa amba aenda kupala. Saka hatina inini handina kumboziva kuti paatakurwa aenda kupala, kupala yacho iko kwazoenda anani kana kuti hatina mbotsanangurirwa zvese izvozvo. Takangonzi afa atakurwa aenda kupala. Saka kuri kudiwa chi mukoma wacho ngaauye. Mukoma wacho ndomubva angomuko achienda iri sandi. Ndomubva vasvikopfuurira kuenda ikoko kuningi kwacho kwaakanzi akawira kwacho. Ndekupa amai kwamuri kuti kwakafira mwana uko? Kuruwa paanga achibata bata ari ipapo. Vaenda vakanowana chii vakoma vacho vachida vachitevera rufu rweama yavo? Vakomana vanoti vakasvika paakanzi awira pacho. Vakasvikowana bhutsu imwe iri mumvura imwe iri panze. Ndobva vangosvikoburitsa bhutsu imwe yacho yanga iri mumvura. Ndiri kunzwa amai muchiti muri kutsutsumwa nekuda kwezvimwe zvakazobuda pakufa kwemwana. Kutsutsumwa kwenyu kuri papi? Ini ndiri kurwadziwa pakunzi anzi afira mumvura. Ndo statement yandakaudzwa kuno kumba kunzi afira mumvura. Tazogaragara tiri vaenda kunotora munhu. Zuva rekuti vakupedzisira kuti vanotora munhu. Vakunzi iCovid hamufaniri kuvhura, hamufaniri kudii. Saka inini zviri kundirwadza kuti saka Covid mumvura umu mazowanikwa Covid here kana kuti chii. Azouya kuno mwana inini ndakaita shungu dzekuti mwana wangu hazviite kuti mwana wangu aende ndisina kumuona. Hazvitoiti. Ndobva ndamanikidzira kuvhura. Ndobva ndavhura. Ndobva ndaona mwana ari kubuda ropa mukanwa nemumhuno. Ndobva ndakabvunza kuti ko zvaari kubuda ropa mukanwa nemumhuno ndoCovid yacho here kana kuti ndomumvura macho here. Hapana akakwanisa kuti andipinduri nokuti vanhu vacho vakanga varipo vakanga vari vepala. Havana zvavakakwanisa kupindura. Saka ini zviri kungondinetsa kuti chirudzii chakadaro zvokuti vanhu vanoti munhu haafaniri nhingirikiri nemvura vozoyava kuti Covid. Zvongo munhu wongovigwa chimhukutira chokuti hamufaniri kumuona, hamufaniri kudii. Pese panofa munhu amai panowanikwa tsananguro dzinobva kune vanenge vari padyo naye. Kune vakanga vari padyo naye panguva yaazoshayika. Makapiwo tsananguro inogutsa here uyezve zvakanzi kudii? Hapana tsananguro akakwanisa kutsanangura pane vakaona vacho kana hapana. Hapana tsananguro yandakamboona kunze kwokungonzi akawira anga akadhakwa. Inonzi bheti moyana ndiri hanzvadzi yemufi ndini wokutanga mumba mavo. Panyaya yekutsanangurwa iyi yekufa kwemukomana isati isiri kugutsikana nokuti zvinhu zvacho zvese hazvina kana statement, hazvina kana pazviri kutangira, hazvina kana pazviri kugumira. Matsananguriro achona avari kutiita hazvisi kutombomeka kana sensi. Saka isusu tachikumbirawo kuti dai zvaibvira hurumende yatibatsirawo kuti paitwe mainvestigations kubva kwaakafira mukomana kusvikira azonosvika kuparirenyatwa kwacho kuti
vanhu vakazvifambisa sei pese pavaifamba apa vachiita zvese zvavaiita vaiita pasina kana hama yemunhu. Isusu takatozongonzi last minute vaona kuti pavave pakuda hama dzemunhu ndipo vakazotishedza pese pekuti mutumbi wawira mumvura vatakura aenda kuchipatara, kuchipatara kwacho vabva kuchipatara azofa azoendeswa kupala pese ipapo. Zvese izvo zvakaitwa pasina kana hama yemunhu. Ofu ichi isusu tine hama dzirimo mutaundi dzakawandisa ende ivo vacho vainga vachishandirwa vacho nemukomana vanotoziva dzimwe hama dzachona dzemukomana kuti pakati pana nanhingi pakati pana nanhingi kana kuti dai ivo vakatofona zvavo kunoko kuti kunoku ndozvaitika tiudzei kuti toona ani ari padhuze kuno. Vakafamba naye pamwe tingadai tine tsanangudzo yakakwana kuti tizive kuti mukomana kuti azosvikira pakunzi COVID kana kuti mukomana kuti azosvikira pakunzi akanyura mumvura zvaifamba sei. Kututumwa kwenyu imimi kuri pa kunyura kwake mumvura kuri kutaura. Kunyura kwake mumvura nekuzonobuda maresults akunzi ane COVID ipapo dai hurumende yatibatsira kuti kana munhu aine sanike zvinhu zvakafanana naizvozvo zvakafanana nekuna kupondwa munhu asungirira munhu anzi anyura mumvura aita accident zvinhu zvofanira kutanga zvaongororwa munhu asati angonzi zvenege kuti mutore matest wobva wangoti iCovid. Ko kana pakaparwa mhosva saipapa pekuti munhu akazoonekwa ari kubleeda mukanwa ari kubleeda muhuno hatichanzwisise kuti kufira mumvura here kana kuti pane zvimwe zvinhu zvakaitika.